Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chiso changu kana mava kupostawo nyaya yangu. Ininiwo ndinotevererawo chirongwa chenyu. Zita rangu ndinoitwa Mbuya Name Hidden, uye zvekare ndinoitawo zvekurapa. Ndigerewo kunoku kwandiri kuChinhoi, saka inini zvokun'anga izvi zvekurapa ndakatozvisiyirwawo, chipo chacho ndakatochisiyirwawo naambuya vangu vainge vari amai vakabereka amai vangu. Saka ivo pavainge vachiri vapenyu vainge vachibatsira vanhu vaya vanenge vachizviti midzimu yavo yanonoka kusvika, vaya vanenge vachida kurapa but nguva yavo yekuti vange vachizorapa isati yasvika. Zvino ndo vaizobatsirwa nambuya vangu, iniwo vakabva vazondidzidzisa. Saka ndinoti kana munhu akasvika mudare mangu, kana kuri kunzi anenge aine mudzimu uyo unenge uchida kusvika, kana kuri kunzi iye akati wanonoka anenge achida zvinhu zvokukasika, bvaini munhu uya ndinobva ndazomubatsiridza manje kuti ange achizokwanisa kukasika kutanga kurapa, sezvo munongoziva kuti mazuva ano ndo zvimwe zvezvinhu zvava kutopawo mari izvozvizvi zvekubatsira vanhu. So in short ndingangoti vazhinji vanouya kwandiri vanenge vachida kurombera kuti vange vachizoitawo zvekubatsira zvekun'anga. Saka kubva mugore ra2011 ndo pandakatotangawo kutoonawo kutoti kuinga waniwo vafundisi vava kutosvikawo vachitokumbirawo kutoti ndinge ndichitovabatsira. Saka pane mumwe mufundisi uyo akauya kwandiri achinditi iye ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira. Mufundisi uyu ainge achangobva mukutanga sangano rake muno munyika yedu yeZimbabwe uye zvekare nekuZambia uko. Saka ndakabva ndazomubatsira. So iye manje akabva azotanga kundivigira macustomers, akandivigira macustomers akati one day. Then ndinorangarira kuti mainge muri mugore ra2017 pane umwe pastor uyo akazouya achibva kuSouth Africa akabva azondiudza kuti iye ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira. The reason as to why ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira yainge iri nhau yekuti sangano rake chechi yake yainge isiri kukura. Saka akabva atanga kuchema achiti ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira because ainge achidawo kuti vanhu muchechi make vange vachiwanda. Achindiudza kuti ainge aine zvimwe zvikwereti izvo zvaainge akatora kumabhengi. Saka mabhengi ainge ava kuda mari idzo dzavainge vakamupa, so ainge asisina mari yekuti ange achibhadhara zvikwereti zviya. Saka ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira kuitira kuti vanhu vange vachizoya kuchechi kwake. Saka iye akabva azonditi ainge akaudzwa neuya pastor uyo ainge akauya kwandiri. Ndikabva ndati aiwa, hapatomborina kana problem, as long as iwewe uine mari ndinokwanisa kukubatsira muzukuru, because kana ndiri seni hangu mukoma wangu inini as long as uine mari handitomborina kana basa nazvo. Kana ukauya mudare mangu iwe uchiti uri kuda kuchekeresa amai vako, ndinongokuti wati uri kuda kuchekeresa amai vako ndizvo? Then ukati ehe, kana tikazochekeresa amai vako mudare mangu, zvandinozoita ndezvekuti ndinobva ndatora dhishi riya then ndinobva ndazoti ringe richiiswa mvura yakachena, ndobva ndageza maoko angu, then ndobva ndachizoti kwauri shuwa here kuti iwe ndiwe wakandikumbira kuti ndinge ndichikuurayira amai vako? Then uya anobva ati hongu gogo, ndini ndakati ndinoda kuti munge muchizondiurayira amai kana kuti amai yangu. Then paya kana ndapedza kugeza maoko angu ndinobva ndazoti avo vandinoshandidzana navo vange vachitora zvekare kadhishi kaya vange vachinorasa mvura iya, but pavanozodzoka vanenge vaslota mbudzi kana kuslota huku. Saka uyo anenge ari mudare mangu ndinobva ndamuti chionaka muzukuru, iwewe ndikuda kuti unge uchizvigezesa maoko ako mudhishi iri. Saka paya paanenge achigeza neropa riya ndinobva ndazotanga kudeketerera ndichitaura nemweya weuyo watinenge tachekeresa kana kuti watinenge tabva mukuchekeresa. Ndobva ndati ona kasawira, inini handiri kuti unge uchizonetsana neni because tariraka
uone kuti maoko angu akachena awa, chitarira ka maoko ehama yako kana kuti mwana wako akachena here, maoko emwana wako kana kuti hama yako, tarira uone kuti azere neropa. Saka usazouya zvekare kwandiri Sawira uchinetsana neni nekuti uyo akuuraya ndakurakidza. Saka ndozvandainge ndichiita uye zvekare ndozvandinoita izvozvo. Saka uyu murume uyu wekuSouth Africa ndakabva ndati unozvitemba here, unozviziva here kuti zvinhu izvi zvari kuda kuti ndinge ndichikuitira, zvinhu izvi zvinenge zvichitoda munhu anenge aine hana yakasimba, hazvidi munhu ane hana nhete nekuti zvinozotinetsei pamberi apo. Murume uyu akabva amboita sekunge anobvunda uye zvekare akabva azonditi but mari ka ndanga ndagara ndatouya nayo. Saka paakangoburitsa mari ndikabva ndatoona kutoti panapa zvangu zvainge zvatoita. Iye ndakabva ndazomubvunza kuti ainge achazondipa mari kana ndamubatsira, akabva azoti iye mari yainge akatarisana nayo yaaikwanisa kundipa yainge iri 140,000 rands. Ndikabva ndati yakanaka yose iyo. Saka iye akabva azonditi but ainge akasangana nema-challenges along the way paakadhiraivha achibva kunyika kwavo kuSouth Africa achiuya kunoku kwedu kuZim. Akabva ati murodhi umu ainge akatorerwa mari nemapurisa. Saka akabva azondipa yandingangoti kota yemari yacho. Akabva azonditi ndichazokupai imwe yacho muchembere pamuchauya kuSouth Africa muchionawo pandinogara, but iye manje haana kuzondipa mari yacho yose iyaiya sezvatainge takatenderana pandakazomutevera kuSouth Africa. Akabva anditi muchembere, mari yacho yamuri kuda, mari yandiri kukupai yakawanda, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiitira payment plan yekuti ndinozokupai pashoma pashoma. So ndakabva ndazomupa mishonga achirimo mudare mangu muya. Ndokubva ndamupa mishonga ndikabva ndati iwe wafunga kuti unge uchizochekeresa aniko? Iye akabva azoti ainge afunga kuti ange achichekeresa mudzimai wake. Ndikabva ndati zvakanaka. Ndakamupa mishonga iyaya ndikabva ndamuti mishonga iyi iyo ichazonoita kuti mukadzi wako ange achirwara neliver disease, nekuti mishonga iyi ichanoparadza ma-internal organs ake. Saka ndikabva ndamuti mishonga iyi iyo hakusi kunzi ichamuuraya same time, but mukadzi wako uyu achafa rufu runorwadza, mafiro acho aachaita anenge achirwadza. Ende kuti zvinhu zvedu zvinge zvichizotifambira muzukuru ari kufanira kuti ange achirwadziwa kusvika pekupedzisira, nekuti kana akafa mushure mekunge arwadziwa atambura, izvi ndo zvichazokonzeresa kuti vanhu vange vachizoya kuchechi kwako vakawanda. Akabva azotora mishonga iya ndokubva azodzokera nayo kunyika kwake kuSouth Africa, then ndokubva achizopa mudzimai wake drink rekuti ange achizonwa. Saka aipota achiisa mishonga iyoyo mudrinki muya. Ndakabva ndazomubvunza zvino kuti iye ainge akamupa seiko mudzimai wake uyu mishonga iyo yaainge akabva nayo kuno kuZimu. Ndokubva azondiudza kuti mudzimai wake ainge achifarira rimwe juice, so hanzi aipota achitora juice riya obva aita sekunge ari kuita zvinhu murudo, obva amudirira juice riya kuitira kuti iye ange achizonwa. Zvino aiti kana adirira mudzimai wake juice obva azodira mushonga uya, so mudzimai wake akabva azoshayika. Mudzimai wacho akatoshayika apo pandainge titori mubhazi ndichibva kwedu kuno kuZimu ndichiendako kuSouth Africa ikoko. So ndakangoti ndasvika ndikabva ndatoti nguva yakwana, sezvo munhu wako uyu atofa, tofanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu nekukasika. Chekutanga chatakaita ndechekuti takabva tazodzimaidza hama dzake murume uyu uye zvekare nehama dzemukadzi, kuitira kuti pasawana kana anosimudza musoro, because mhiko idzo dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichiitwa dzaifanira kuti dzinge dzichizoitwa mukadzi uyu ari mumochwari, but handidi kukunyeperai, chibasa ichi ndagara nacho. Nazvino ndinoti kana ndakagara pasi, kana kuri kunzi ndikabvunzwa kuti mubasa rangu iri randinoita zvandakambonyanya kusangana nazvo zvinotyisa ndezvipi, aiwa izvi zvandakaenda ndikanoita kuSouth Africa, mhiko idzodzo dzandakanoita kuSouth Africa ndo dzandingangoti ndo dzakandityisa, because ipapo mudzimai wacho wamufundisi uyu akati ari mumochwari kudaro ainge achifanira kuti
ange achizoenda kunorara nacho chitunha chemudzimai wake kwemazuva awo anokwana iwo kuita 9. So ndokusaka ndainge ndakamupa mishonga iya yekudzimaidza hama dzake uye zvekare nehama dzemukadzi kuti pasawana anozosimudza musoro wake, because mukadzi uyu akazogarisamo mumochwari imomo. Saka iye aipota achienda achinorara nechitunha chemudzimai wake, uye zvekare ndainge ndakamuudza kuti mhiko idzi kuti dzinge dzichishanda zvainge zvichitoda kutoti iye ange achizorara zvekare nemahure kwemazuva anokwana kuita 5 days. Saka mazuva 4 ekutanga akarara nemudzimai wake but asingazorari neavo vanotengesa miviri yavo, but from there on ndo paakabva achizotanga manje kurara nemahure. So iye akazosarudza mahure 5 ende zuva roga roga airara nehure 1. Zvaiita ndezvekuti taitanga taenda kumochwari kuya, then obva azosika bonde nechitunha chemudzimai wake. Kana apedza kudaro aisafanira kuti ange achizvipukuta kana kuita sei, aingosiya hurume hwake huchingoyerera, uye zvekare aibva azoenda obva azonotsvaka mahure, then obva azoenda nehure riya riya, vobva vanobhuka vobva varara nehure riya. Saka ndizvo zvainge zvichidiwa pamhiko dzacho idzodzo. Saka idzi dzainge dziri mhiko dzekuti tinge tichitora mweya wemufi, mweya wemudzimai, bvuri racho tainge tichida kuti tinge tichizoridzosa kubva kuvafi, but at the same time saka bvuri iri tainge tichida kuti ringe richizobva kuvafi richiuya kwatiri isusu vapenyu. Ndokusaka painge pachiitwa mhiko idzodzo dzekuti ukarara nechitunha, kana wapedza kurara nechitunha obva wazonorara nemahure. Zvino zuva rechinhamba 9 rakazoti rasvika, ndo pandakabva ndazomuudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda kumochwari. Kana taendako kumochwari tainge tichifanira kuti tinge tichizogezesa chitunha chemudzimai wake. Zvino takazoti tapedza kudaro ndipo apo patakabva tazoenda straight kwainge kuine chechi yake. Takazoti tasvika kuya ndokubva taburuka mumotikari, ndisu uyo tikabva tazotora bhaketi riya iro ratainge tiinaro rainge rizere nemvura yatainge takashandisa pakugezesa chitunha chemudzimai wake. Ndokubva tachizotanga manje kumwaya mvura iya pagedhi, tichimwaya uye zvekare nemurodhi. So takashandisa mvura yacho iyoyo. Saka tichiita mhiko idzodzo dzainge dziri mhiko dzekuti vanhu avo vanenge vachizodarika nepachechi uri musi weSande, ivo vange vachizongonzwira vamufundisi ava tsitsi, zviya zvokuti unongonzwira munhu tsitsi obva wazvibvunza kuti asi munhu uyu why is it ndiri kumunzwira tsitsi. Apa tainge tava kusungirira manje bvuri remudzimai wacho takarisungirira nechepagedhi kuitira kuti vanhu vose vanenge vachazodarika napo pachechi iro bvuri iri ringe richizodana vanhu vange vachizouya kuchechi yemurume uyu. Saka vanhu vachiuya kuchechi kwake murume uyu hakusi kunzi ivo vanenge vachida kuuya kuzonzwa shoko raMwari, but dzingori nhau dzekuti vanenge vachingonzwira mufundisi uyu tsitsi, kungomunzwira tsitsi chete. So after mukadzi wacho azovigwa ndo paakabva azondiudza kuti aiwa vanhu vari kuuya kwandiri gogo neuwandu hwavo, because vainge vachidanwa nebvuri remudzimai wacho. So ndikangoti izvi zvandakaita izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti nanhasi uno zvinondivhundutsa. Kana zvivindi zvatakaita ipapo tichipinda mumochwari tichiita sei, aiwa zvivindi zvandakaita ipapo it was too much. Ndakambochekeresa vanhu avo vakati wandei mudare mangu, but kuchekeresa kwatakaita mukadzi uyu kana ndega ndakanzwa ndichitya. Saka vamufundisi ava vachiri nechechi yavo, uye zvekare dzimwe nguva ndinombofila guilty zvezvekuti ndinongozviudza kuti asi zvinhu zvandakaita izvi zvakashata. But mukoma nyaya iripo ndeyekuti isusu mudzinza redu like madzisekuru edu avo vainge vachiitawo zveun'anga from kusaidi kwababa vaiita zveun'anga zvezvekutoti vaitorombera un'anga hwacho. Saka zvitori zvekwedu kuti iwewe mukukura kwako unofanira kutoti unge uchitova nechikwambo chako
chengeta, because kwedu kudzinza rekwedu kunorema kubva kusaidi kwababa uye zvekare nekusaidi kwaamai. Kana usina kachikwambo kako, kachikwambo, kutoshaya kachikwambo kako kekuti aka ndo kabodhigadi kako, vanoswera vakupidigura, kukupidigura chaiko. Saka ndakabva ndangozviudza kuti izvi hazvina kutanga neni, zvinhu zvekuti zvinotevererana neropa. Saka ini ndini ndikagodi madzitateguru angu vairombesa vachimutsa mweya evafi kumakuva, ko ini ndini ndakaita sei? Saka ndakatongozviudza kuti sezvo madzitateguru angu vainge vachiita izvozvo zvekurombesa vanhu, neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingoenderera mberi nebasa iro ravakatisiyira kuti tinge tichiita. Saka ndozvandakaita izvi mukoma. Ndakazoti zvino apo pandakazobva kuSouth Africa ndichidzoka kunoku kuZim kwedu, kuitira kuti iniwo ndinge ndichizozvichenura uye zvekare ndichichenesa mweya wangu, zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazotenga bhuru. Ndakatenga bhuru rainge riri reblack, then bhuru riya ratakabva tazoritora. Bhuru iri mukomanashi takati tisati taritinhira mugomo, ndainge ndakato haya vamwe vakomana ava vakabva vazotanga kuchera gomba iri rainge rakadzika mameters iwo anokwana kuita 2, rainge rakafara gomba iroro. Then ndokubva tazovharavhara gomba riya nemasanzu. Bhuru iri takabva tazotanga kuritinha ndokubva tarikomba. Saka rakazoti richimhanya paya irowo harina kuona kuti rainge richitomhanya rakananga nepaya apo painge paine masanzu. Pazasi pemasanzu painge paine gomba. Bhuru iri ndokubva ranowiramo mugomba muya. Saka bhuru iri rakati rawira mugomba muya, ndikabva ndati kuvakomana, kamani ngatirifushirei bhuru iri, but ndini ndakatanga kurifushira bhuru iroro. Then vakomana vangu vakabva vachizopedzisa zvavo basa. Saka ndokuzvichenura kwacho ikoko kwandakazviita. Ndiyo nyaya yangu iyi. Kana mukazopostawo nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, pakaipa ngatitaurei navo mucomment section.